Yeah. In 400 meters, turn right. Pakunai. Nani baba we mwana ini, baba we mwana kan, nai baba we mwana ini. Chikumbira murume wangu, kukumbira shamwa, chikumbira murume wangu. Nai baba we mwana ini, baba we mwana kan, nai baba we mwana ini. Turn right. Right. Chikumbira murume wangu. There's a mashembereds, guys. Shirina, murume wangu kundirova chaiko shirina. Wewe rinobaya. Gara moyo shamani, unoburitsa manzano digara moyo shamani.
chikumbiro murume wangu. Nai baba mwana ini, nai baba mwana ini, chikumbira shama, chikumbiro murume wangu, chikumbira shama, chikumbira murume wangu. Anonakidza guys. Chonakidza kachisongo ichi. Hai bana vaimba madhara imba. Madhara imba ya guys. Inzwai. Yui. Please. Chikoro. Yui. Kuondeka unotora to zvakaita. Choma kumba muroti kudai. Oh. Sekuseka inini nemukadzi wangu sawewirirana pakati pedu iri nyaya yemba medu takananga kwavatete kuti vatinzanise asi mukadzi wangu akaramba takanga ndini chinangwa chake chekusiya imba tese takageza maoko takati kwete enda zvako kwete enda zvako kwete enda zvako kwete enda zvako sekuseka inini nemukadzi wangu sawirirana pakati pedu iri nyaya yemba medu takananga kwavatete kuti vatinzanise asi mukadzi wangu akaramba akanga nechinangwa chake chekusiya imba tese pakananga kumafaro kuye kwazvakarehwa kuzadzikisa zvido zvake achingorota ndiko kwemba yangu ndakati kwete enda zvako kwete enda zvako kwete enda zvako kwete enda zvako sekuseka inini nemukadzi wangu sawirirana pakati pedu iri yemba medu takananga kwavatete kuti vatinzanise asi mukadzi wangu akaramba akanga nechinangwa chake chekusiya imba ananga kumafaro kuye kwazvakarehwa kunozadzikisa zvido zvake kwemba yangu kwete enda zvako kwete enda zvako kwete enda zvako Apa roti
zvakarewa zvido zvake achingorota kwemba yangu kwete enda zvako kwete enda mai havagari muhlavani vanogara kuhizo dei vatiudza nogara kuhizo because kuno kunoda kuiwa nevarume ndakutaurira ndakunyerera iyo kuti panyika pakaoma chokwadi ndataura ichifunga matuto akainda ona iretenda kwamazuva kugara kwapanyika ndakutaurira ndakunyerera iyo kuti panyika pakaoma chokwadi ndataura location yamaya vari kupinda mukukumu guys. Hello. Location iri kunipinza kumukuku kuningirikiri ku hizo. Maona sasa ndafura kumadzoka kumasuri ndiri pa muzi vase pandizvo. Ai vati kana mati mako hizo main road kai ningirikini yatinokukira chimapombe ku road. Ndiri mu main road. Ndiri mu main road yoyo. Ime mune motoka kumasuri kumabata teni iyo inopinda kuhizo. Ndakushandisa iyo yamandifana location iyo ndo yandisa kumusoro kushopiri kumusoro kuhizo. Gawachiuya because handisizi kuti ndiri kure zvakadini nekumba kwenyu kwacho. Ndakutodzoka. Handisi yangu zvekumashopi kumajiji but ndakutodzoka kumashure. Alright. You're not for the camera. Mama. I'm just saying. In addiction camera. What the camera be camera? In addiction. You got to my hey, I'm ready. Yeah, ready. And you told me that pan. Location nura setu ndisa kutondisa kumukunu inova honge inside lori but utipapi chako yakutondisa kumukunu kuhizo kwai play music yavo mukamboida ninge chingotaugwa yoyo yana horite ninga zvigone zvo vana KDB nanachininga zvigone pachakanabondi inangova Handei ndiperekedzei. Guys, Lucinda asenda 700 rand. Thank you very much. Lucinda asenda 700 rand. And the pants paita mai vati vanotenga vachatenga ma paita mugedari vanotenga mahagis pacha mai vati vanotenga manzi madhaipa. Then Lucinda asenda 700 rand guys. Please. This reo my love never likes for one ivava. My love never likes for one ivava. Lucinda asenda 700 rand.
and umwe ari kutenga atira kutenga saga remadiapers. Saga remadiapers. Saga. Ndamdzimia naye mdzimia ndinokutendai nekutichengeta ndinokutendai nekutichengeta mai vari papiko neni asi mai avaka zvakaoma 1439 Kumalo Street 1439 track 1439 39 Kumalo Street kuzvayangatiudza kure saka vangati yatiudza location yambondipa yaiwanepi kuzi kutotora zve5 minutes. Head northwest, then turn left. Dunamis Nursery School may be closed by the time you arrive. Turn right, then continue straight. Kwakunaya sei Continue straight, then turn right. Turn right, then your destination will be on the left. Your destination is on the left. mvura zvayakuita guys. Ndivai zvakuita mvura iya. Halo, andina mwana wandamboona because handimuzive mwana wacho. Ndatodzoka neaddress yamandipa. Saka ndakamira pa next pecreche here. Ma? Ina chazi. Ndashandisa address yamandipa anditi 1439 Kumalo Street. Pasaiti pane imba ora kana taisi creche era meno. Pane imba yakapendwa makala kala seo kujurawo. Ona itera ipa opposite park aniti. Ndakamira pa gate panze. Dongorai panze. Pamba imba munogara. Dongorai panze monoti ndakamira pa pane imba ara DP yellow, ye white ne pink. Kweta yellow, kweta yakata ka meno peach era men. All right. Vraya kunaya sei guys, kunaya zviya
kuri kunazvo kutodaro itaridze naye ugogo Manxube manje maungalala uzosebenza njani ulele vele mukuyona mvura kai mukuyona mvura iri kunaya kwete zvekuti amba mai mwana amunobva vati vanogara padzimba mbiri idzi naikoti kuda zviapo pakresha ino panenge pasiri pakresha ava kuburuka handiburuki nemvura iyo indoburuka zvangu ndikugone mvura chabati foni mana manje so na mimea waripi asinde avo vari kubva uko vachimhanya nerenikoti gati 10 tindeko chabati foni avo vari uko ndiwo varinenge location yacho masitisa kutona akutonga tipeka mugakamana isiye tindichikise kamera amene kuti ndiwe saka kwayanga chindi yachindize kuru chikisa panenge apo chipinda masuro kama location yenyu uona kwa yekutindisa iri kurasa tabotidza kuizo izo yadzoka yekutindisa apo tikwenda nepa straight tobvana pangadini tiraiti muri right here mwana akatomira kurodi anambomona inini mungaona vanhu nemvura ikunayo iyi chana ipapa lefu mvura chiyatozonaya zvekunaya zviya taiona hedu kuti mvura ida kuya ende kutotirasisa zvekutodaro asakwenya kuna malokesheni lokesheni yenyu haisi pamepo pane pavement apa ipapa apa pambera gate chakavhurika manje toburuka sei ipapa maright kusiya mota gate ipapa charoka muda kupinza ndipo I think kupinza bo nechristmas pakaipa rakaloka mvura iko hello Hello. yes Nini? Nakada. natasha wekupi Ma? wekupi Mama wabuda wakumirira kugezi. onda vaona Sam. amanje mabudika apahanda apa ndo masingabudika yavo ngavai vagare muno mota mai apa kwakubudiki kwakuendeko komai mwana uko kuendeko mvura iyo iwa kwakuindikoko gaisi gaisi kama nditiregererei kwakuindiko ngavangova havo kuno vagare mumota akubudiki kaukwa aiwa kana iwe togara mota yenyoro vapisi pangu vakagarapo
uya henyu pinde mota mugare mota hako akuindiki kwahako pinde mugare mota aiwa kwakuindiki mvura iyi asi mukuku wavo munogona kuona henyu kumba kwavo uku munogona kuona pamba mukuku wavo ushorapo andi munoona sei mukuku wavo uyorapo uyo mukuku wavo maonaka uyo ndo mukuku wavo usvika ndichende apa saka ndaona kuti hakukusi kubudika gaize gaitaure navo tigere muno mota aiwa hakusi kubudika uku anditika ivo ndevavafa shakira bvisa fesi yako mani ivo ndokudongorera pakamera laita mavaonaka sedere kana muye pati semunyatsokuoneka ivo ndevavafa ivo ndeava ana muri kuona ivo ndevavafa saka zvakaoma saka saka ndopavakauya apa orit asingokotori uri dhisendi zvavo dhisendi aiwa panogarika saka lendo tonyanyoshandika wombo mune vanhu ndo maanogara iyi kopate vhiki munenge muri mega saka pari right baba vani kudo vakasiya mota iyo baba kwenyu saka muri kudi kutengesa marestati mutengesa dzakadai imarestati kai imarestati ndatoona mota iyo kuti ndo mota dzinoshandiswa nanhu vanobaya kumamaini kutengesai dzakadai as footstool because muchazopesera vandemamuka pasina iyi yakafei fieti itai kana ichidona mabaut nenge ritaikai ko iyo imimi manje marestati iyi munayo kumutengesa mota idzi dzakadai dziri tu dzakadai so dzakadai amushayi kana 40,000 dzakadai mongotengesa sezvairi kune vanobreaka vanotora mapatsi vava kune vanobreaka vanotora mapatsi vane mota dzavane maassets avo gaize kutangisa avo iyi mota yemurume wavo imwe izvi imwe mota yemurume wavo izvo idzo vanayo idzo iyi mota yemurume wavo yerapo iyi amunoka muchiiona zvakanaka idzi mota dzakadai dzotodiwa idzi ishi zinodiwa munhu anotoitora akagadzira suspension yacho yese anotoishandisa mota iyi anomaona anotora mota dzavo tu ilife yangochinja chete anomaona but she was okay ilife yangochinja but she was okay asi mvura inonetsa kunoko kunaka mabhaketi ayo kuti manje matoilets minoita sei zvakaoma hamana dzepanze dziya okay at least mugere yenyu zvakanaka panapa saka baba makaguma kuona rini vari sei vari apa apadhuze but kana vatongwa vane swep manje nekwakure futi saka vakasungwa vari 1 chete vakatongosvikirwa vari 1 ari makuseni vachitongomoti ndopavakatongosvika zvikanzikawo vakambotanga nokureswa cheni ndopakati pomondisa cheni tine mhosva iyi zvikanzi chitadza pane chakati chitaridza vachitongotendeka kutadza vaitongova neinformation vaive nefufu ivo havana kuti ziva kuti vakanga vambotaura nani anogona kuvaka vatengesa tinongofungirawo vamwe vanoitawo zvemavhira vakanga vachiziva kuti zvinhu zvinogara mumbai because handivaita zvokupisira vanhu kumeutisa kuti ikwanise kudi kuumbika itengeseka saka kuda pane vaiuya vavachimeutirwa navo ndo vakapenya sure ende anochida kutoona hangu vana but mvura yachiri kukanya tinenge ana netogona kupinda mire tione tichi izidzika mire tione zvakaoma sure mira ndinyaitsa kutsvagiraiwo neni anotenga mota idzi dzakadai kana muchida mutenga dzakadai so and then modecide mabata mari kuti can you go kumusha munhu ahla muri kumba because kunokuka nezviri kuitika handizivi hangu imimi ndimunozoita final decision but nezviri kuitika muno muSouth Africa ndinosa kuti maybe sometimes kuenda kunohasla uri kumba zviri nani
because kumba cheko vana vanenge vachito kana kuna gogo vavo vanopota chimboenda nosara munenge mune vana venyu muri pastendi penyu and ndo zvichakupai shungu dzekuti muchashanda nesimba kuti toda kuisa mvura payadhi murume akabuda naona pekusvikira. Yes, munotanga mai venyu vakatongwara nda kumbare munotanga kuita mahustlers muri komota zvemabhere enyu kana 1 2 muchitanga moto ende zvichakupai shungu yekuti muri munoda kuti panodzoka awane chi noti murume achabuda mwana ne 5 months ave ne 15 years kana 20 years ndimwe mwana ka shame antobuda mave nemakore iwayo and it's long time, very long time. Platinum haisi kutamba nayo, platinum gold. Ma minerals. Obvious, something you gonna read pen. Akugara mforeign land musina basa rochikitika ndingakunyepera imainini inini hangu denda ndiri inini ndatengesa paka ndine mari yekunoshikonesa even mvura anomaona mune mari yekushikodhonza mvura yenyu ndo chinhu chiri important. Magetsi zvikuitawo munongoitawo kana muchitenga inozvi inverter kunoko yekuti muchaje mafoni chete motenga inverter yenyu then tunhu toitwa munacho andika amene masara nechimumba masara nei ndiyanda kutoreva kuti munoenda nazvo kuti munowana pekutangira kumba TV yenyu iyoyo mbedha mungotora TV yenyu mungotora TV yenyu nemetress iyoyo kumba kumusvikonotenga apa mune makuita kuti mwane start chete moisa mari yenyu pasaidi kunotanga. I think kunozasila muri kumbaka best shot because muri kumba munenge muchitoona kuti togona tozotaura nemi next of next week matoyo kumberi kumberi tine mwana watakaendesa kumba kwanda kuti right now mukavaona munoramba vatakabhadharira bus kuenda kumba zvaoma iko zvino vave kumberi kumberi chai kumberi kumberi vatodzoka muno kuhodha every month adzokera kumba kuti taitambisa nguva tichitoita zvokutotambura tiri kuno kuti katinde kumba zvatoita izvozvo kunoko zvinenge zvisingaiti nekuti ima moga pakaipa manje apa siwe system musingashandi asi ave ne 3 months 5 months saka ave ne 3 months muri wenyu akasungwa ende anozviziva kuti ari kudhonza nzima ende the reason why vasina kupa bei wanza kuti foni ene anotiza ende dei vakatomupa zvishona iye aitotiza ungamirira mhosva yakadaro ukatiza una chaunobva no se 15 years akapiwa 15 years anenge achiseva 7 anoziya dziri 7.5 akapiwa 10 years but still it's not easy adzidze kutamba nadzo atitora makore kutamba nawo pana atitora makore akatokura zvokutodaro unoona. Saka I think the best way munomirira murume wenyu muri kumba I think ndozvi munomirira murume wenyu muri pastand mukawanawo mari kuti maita mbatadza mari dzenyu mauya munodzokawo moya momuonawo momusirawo zvimariwo zvokuti akwanise kurarama mujeri because vanotoda zvimari zvokuti vakwanise kutenga fodya nodididi. Tine vakawanda vekujeri takachovha navo kusvika wabuda tichingodziva kuti tine munhu dari kujeri pakati tine munhu da vachitomboti vanotomboita zvimafoni kao chitifonera vari mukati. Tine vanhu vakatobhobho vakaita ma7 years wa 8 years vamwe vakatobuda nyaya dzakasiyana siyana idzodzi ya pakai varume vanombotiparira redway asi kana muchidya mari yacho painenge ichinaka pamaidya mari paide maitouta muchimudza kuti uchasungwa iwe inyaya yekuti kudaivo ambasatona kuziva kuti zviri risiki zvakadi zvokuti kuda takaziva kuda wakatsvagawo kumwe kokuitira madhiri ayo then pamba patinogara kogara pasi saka pamain house yataingoshandisa iyoyo ndopavaitira madhiri avo then ndopatogona kune vanhu madhiri ayo zvinhu zvakadai ndomaziva vakumainini hatimbodi kunyeperana ane munhu pasi madhiri ayo ane munhu pasi. I think kumba is your best. Mira chibasa nokutsvaga ntinga motikari dzakafa kudai because mari gasi hapana ngatenge as footstool as they are sezvadziri akangobuda pagedhi apa tinomuudza kuti uchingobuda pagedhi apa zvavharana whether yazodonha yadamukana pakati kana kuti yadini zvazvako
kwakutsvaga vaya vanoita zvemascrap nechichichi vaya vanotenga. Kuna vamwe vanoita zvokutenga mota dzakafa kudai vanotengesa mapatsi vanobreka. Hamuwani mari dzakawanda semota inofamba, but at least mari yesitati munenge munayo. Then chero mukaenda pastendi penyu mugonosvika kunoita zvirigwa hazvidhuri $100 motogadzirwa chirigwa senchondo. Then moto unati moita sei? Andimona moto unati motanga sei? But pane mumwe munhu akanhingirira achachatenga mapampers anenge ari 400 mukati. Anditi ekuti mupfekedze mwana aripo apa, I think akutarisai. She's listening to you. And achatumira mapampers. And then hello. Yes, Marise. Ayo andi Mrs. Melly. Ora ndokuluka mubvunzo tebulu imari diki mota. Hanzi yebhulu mota diki mari. Kuti tichataura paya. Kana vanhu vakanipa time ndikaenda Chipiri ndonotaura nemuri dziri dziri mumasita emurume wangu vadzima mumasita, then ndonovaudza kuti tawanikwa makastoma muri kuti toda mari visit Chipiri nechini, because ndogona kupa decision kuti mari yakatoda muridzi yesingada. But muridzi anenge achiti munozodini mari nemota dzari mujeri ari mukati. Mufanira kuti muchiinda munomuudza decision kuti you know what, ndadecida kutengesa motikari dzinotiwane ndinde kumusha nevana, then ndobuda chidzoka munomuudza, then moya muzotudza ti mari. Kuda mangwana nendatoa nereply because vanosimbofona nefoni dzevakomana dzeko. Ifiat inonzi Fiat Palio ye. Then imwe iyo ifodere gona. Oh, GW what idzo dzinoda vano ngati chiko vanoita zvebusiness like dzowanzodwa nemachangani. Saka imimi chibvunza imuri unozongondibata kuseri ndega vambononzwa murume wavo vanomupira zano kuti ndasangana vana vamwe vati zano rakadai, saka ndafunga kudaro wotonzwa kuti murume vanoti chii. Alright, because ndoda kamota kadiki ke Uber Eats, so kana ichigadzirwa. Aiwa varutaura zvokuti kwaitaya, saka kana chireva kuti itai rinonzi iri rinobuda manhisi zvinoti pataika apa, it's not a big deal. Plus neignition, aiwa ignition haisinyaya inozongodhurigwa pakunochekesa ki yacho iripi. Aki kana iripo bho unotsvaga auto electrician anogadzirira ignition. Ndokumbira mubvunzo kuti mali i 1 chi oro I think inenge 1.2 chi imali dzimanga imodai. Inenge 1.2 liters chidiki ichi. Yeah. Ndo chaicho cheUber Eats chaicho ndichochi. Alright, iri bomozo ndiudza kuseri because ndikutoda mota zvamai manje. Alright, saprega vantinonzwa kuti aufa then totangira ipapo. Auto electrician munotsvaga uchanogadzira kugadzirira chinhu ichi. Right. Manje mubuda sei atinoda kubuda tata kutengera zvinhu zviri kumasure uko. Hamunoti zvinozobuda sei manje nemvura. Vauye vatore kumasure uko zvokuti alright chap. Ndangotengawo zvokuti mungodyawo semunhauyawo pamba penyu. Anoona. And then whoever is going to do something imi monzwa nemurume wenyu anditika tonzwa kuti murume wenyu ndikudii then totangira ipapo. Right now taita zvokuti mukwanise kudini kuti mukwanise kuwanawo chikafu nevanawo Christmas yadai kusvika. Anditika mukabikawo nevanawo vana they will not feel kuti baba hapana zvinhu zvakadai. Ehe. Aiwa muchitendei. Tora umbrella. Kana kutoti vaya vachitakura zvinhu ndobva ndavaona zvangu. Nekuti vanoita mvura ine masainasi anonetsa zvokuti zvokorohwa nemvura izvi ndozokana ndatokanganisika guys. Iyo kutopinda mvura wakana. Apa vane vana vavo vakanaka sei guys? Vane vana vavo vakanaka sei? Shame. Ndizvi patineswa nevarume so. Asi kana vachidla mari yacho panguva yemagame inenge ichinaka fani. Vana panguva yemagame mari yacho inenge ichinaka zvokuti dhuchero kutsiurana hamutsiurani kuti naiwe unoenda kujere kani hamutsiurani. Aiwa vana kuramba kutengesa vati ndoda kumbononzwa murume. Havana kuramba ava vana havakazvara havakabara izvo
Ukuti yochi. Mai ndo vaonere vanewa. Vanhu senge avo tu avo zviduku izvo. Zvakatotedzana kai izvo zviduku izvo. Mukuru wacho ndeuyu. Chivavhurira kumasure. Vhurai kumasure. Esikani vakomana. Muripo. Chitorai zvinhu zviri kumasure. Dati mutore zvinhu zviri kumasure kuvhurai. Regai yakuvhurai nekumasure. Vana vadiki ava vedu we. Chibudai budai atori nekumasure. Vana mavaona kasikana guys vana ndevava. Yes, uri right here baby. Uri makore mangani? 11. All right. Vana vadiki vana vadiki. Kadiki. Ngakanake. Yes kan. Hello. Shame. Asaka simba muri gona muchengeta. Ndura muri kumiyamisa naro. Zviri kutoita. Regai vatore vasikana vaburise. Shame. Apa makutodzva ude matopfeka zvinoziya pane mwana wacho zvese. Ai ndai ndatokukanganisai nezuva chindai. Ndai. Nditotla mvura ine kuburuka. Zvakaoma. Vana vacho vakangoteedzana shame. Vana vacho vadikiwe. Vanotadza kuti vana vaitowana. Vanotadza kuti vana vaitorarama upenyu hwakanaka mai avo. Chimwe chamanyauko icho. Vaitorarama upenyu hwakanaka mai ava nevana vavo mufungi. Amene kuti pakangofambawo Satani. Shame. Sure. Mumbai ndine masinus ndikangotsirohwa nemvura chini ndinotadza kuningira. Ndine masinus ndikangorohwa nemvura chini ndinotadza kana kutofamba nhasi kufema. Akana guys. Mandomesera iwa kana. Apa hapana kana pekutsika apa pakazara mvura apo guys mukupona apo. Hapana kana pekutsika apa pakasvinga mvura akana guys. Mazvona kuti life inochinja overnight ka. Takurai vanangu takurai wa zvikubuda umutone. Unibukere. Can you try kubuda tu? Wasumuza flower. Mabisiki isiwe kandi bude. Sana ni manje. Achanyi kuna ya mvura mai we. Apakaipa. Ya nani manje mvura. Wait. Koko. Zvino mabhisikisi acho ari kusvitswa pamvura apa. Achanyorova akashaya chekudya paChristmas. Yewe zvangu. Yeah, sweet kids, beautiful kids very way. Tapaona. Tapaona. Chife bhutsu manje. Chipfeka bhutsu asikuza chendo. Nono mtoto zvimaslipa zvake pakumupedza. Zvakaoma. Aiwa, inotambika zvinoitika paupenyu unongochinja just like that. Zvinoitika. Ndizvo zvazvinoita zvina obvious pana zvakafanana nerufu anozoita rufu. Rufu runotongoya ukarivara mai mwana usingatarisiri kana chinhu runotongoya. At least muchine pekugara nevana. Panotakazitokonektirwa nemunhu. Chero mukatasa mafuta ndakatomapuwa patakishopa nemwe muzimba anonzi Talent. Mafuta ekubikisa ari mutolita Kingsley. Mafuta here? Mafuta ekubikisa. Used oil? Anoita zvokubika machips. Handitomuzivi ndakangonzwa kuti pane muzimba. Ndobva maenda akamukamudza akakupai. Toona kuti chero kuchechi ndiri muziyoni but vanhu vacho kuchechi vakutoti chero ukangosenda message munobhulutika akupinduri. Vekuchechi? Mopinda chechi yepi yemuno iyi? Yemuno. Yekumushe kwaMutendi. Saka vanhu vekwaMutendi bata vanhu vekwaMutendi. Saka vanhu vekwaMutendi vatadzakana kuti vakubatsirei imi muri mwana wesangano. Bekunoko varimo mulocal batala mubatsira havako. Saka kuchechi chinonzi kuchechi.
handi chinonzi kusangana nevamwe munomutoitira kuti rudo kana pakagwa nedambudziko seizvozvi semadzimai vanouya voungana pano mobvunza kuti saka moda kuitei mobatsirana handizvo iyo inopindigwepi kwaiwa kungotsvaga zvenyimwe chechi musagare mwari haramwiwi hamuna musatsvage kungotsvaga vanoningirira vanochipindirepi makawanda kana anokuchekai kuti yaufa kana maimufundisi kana mufundisi ndinotaura hangu nawo pafoni mai vanozamawo havo munhu wasinaoda kuti kutaura nepafoni vanofona mamukaseni vana but ivo kava nekodzero yekuva neraiti yekudza madzimai kuti mwoenda nedambudziko ine ngatibetserai mwoedu ozama but mugurupu rechechi vanhu vaingobluki vanongovhura aninendirimo mumagurupu ndakazitosvikopa kutongokuda mumagurupu acho ndatongoona kutopindira kuti hatina zviri nani pane ngoblutika vanhu vaingoverenga meseji asiona kuti hapana anombotovabatsiri nechekati hapana otoona kuti vatogwa vekunze ndo vari kutokubatsira chero mukaona makuseni machachi angu foni yangu nyacha ndakatonhao atoriwo pasi takatopowo namba kujeri nemurume wangu but nyaya iyi memori haina kutanga nhasika yesu understand kuti zvaitika December vanhu vanogona kunge vachiti hatina mari December but nyaya yemurume wavo haina kuitika nhasi nyaya yemurume wavo ine 3 months yaitika pazvakaitika ipapo sevane chede kuchinzi vakambounzawo kana cabbage nemafuta then iko zvino kuti hatinawo anomaona zvinonzwika kubva vangoblutika ngoti zikana kana kubva pamakatanga kuita dambudziko kana vakamira pamari yekuti yavaifunga kuti yeloya inokwanisa kudi kubatsira vakaisawo 2000 then kubva ipapo pakangona kuti yajiriwa hapana kambozondifunzwa kuti zvafamba sei kana kuti zvadii kusvika nhasi asi varimwo vamwe vanesina moyo yakashata like vanotaurawo neni vachindibvunza muri sei amukasei mukaona like uyatorongo pasta atongodisendera mukatonzwa makuseni akapuwa namba dzangu nemurume wangu kupurisi nechitonzi mubatiwo mhuri yangu zvinomira zvakanaka makuseni ndopandazvo ndakatorara ndisitorina plan ndopanditi 250 ndakusezvaita ndatoto yandatori nichafamba mutura mangwana mukatasa futi apa mamuchindifunza kuti data I think mameseji emakusena pandatokumbira airtime ndikasenderwa 20 rand neuyu ndaonawo yebi pakati wamunayo apo makataura naye vanitozama nopindura haisiriyo namba yacho chaichaiyo yanoshandisa mukatasa kufacebook ndakazama kwabi pakati bi pakati anoita zvekuno haite zvekufonegwa manje anongoti chero anononga murodhi mukata zvekumuvinga muchiti toda chakachakati habatsiri katarisa ndakazama vana olinda chapewo angel yowe vese hapana wandisina makanga muchizama zva zvakaoma cho iyi ndo yake iyi ndo yake account original official account yake maimazowe vese ndikazama vanhu musadaro guys vedu vanhu kublutika ona yai watiti makuwa vanongoblutika vanhu tikutadzai zviri mufoni yavo izvi kwavakaendawo kuseri uko vakaomerwawo anovhugwa here mameseji aya havanonga achivhura but havapinduri mukatasa mutotadzwa munhu averenga but anenge asingapinduri mukatoenda kwahani kwachauke kwese kwahani ndakatobvunza masende airisisi ani kwamai mazowe mai mazowe ndo vakapindura vakati ini zvakandipuresa inyaya yekuti December time zvakandiwandira mai mazowe ndo vega vakapindura but vamwe vese urikuseka vese hapana kamani uye nikisi ende kwaolinda makatoenda namba dzake sedziri mbiri makatoenda makaunti ake aisi ari 2 uye nikisi asikana vedu aiwa mameseji akavhurwa ndini wasu mameseji they are opened asikana iviraiti vhure kamunyatsoona moda kuvhurirwa ipi idzi dzakavhurwa idzo meseji idzi even uyu bi pakati akatodaira apa akatodaira apa ushu akatodaira bi pakati ushu akazongonyara but why so
akazongonyarara akatodaira. Anyway, inotambika mabasa mani pamwaningi wakawandigwawo mai mazoi vakapindira vanhu vakati ndiri pataiti ndine problem handinaiko zvino December saka handina mari right. Anyway, it's fine mainin gaitione kuti aufa at least zvekudya zvevana chibikai motenda yenyu. Yes can yes kune zvimavo usehufunda 2.5 munombochofa ndasingazoti mune firiji here kana kuti ndangotenga chi2 kg ndangotenga 2 kg kenhingikiri kenyama kuti mungowana kubikawo nevanawo mafuta arimo makaroni Christmas yevanawo mungoonawo kuti moita sei handitika so far zvatakuita right now because dhiri ratakuita tati ndochimirira tinoende kunoudza baba handitika kuti mangwana kuti ndita plan so that whatever amount ichaunzwa nditika kana baba vati ngazviite handitika makutengesa zvinhu izvi amunazvo whatever amount yatichapiwa yoyo yatichawana yaye kuti mochengeta moisa pasaidi kana kuti motengerawo vanawo zvokuti vadye. Pane munhu achachaunza mapambazi emwana 400 madhaipa akawanda kuti mupfekedze mwana handimaona then techiona kuti zviri kufamba seiwo baba kana vabvuma zvine zvanaka muchingowana mari yenyu motakura zvine zvamunotakura zvinhu zvese zvimunongotengesawo mas 66 moenda kutonoita paground story right kuZimbabwe you never go wrong because munototora rashona handimaona plus munotone zvinonopai shungu yekuti mipastendi peive vamuise mvura kuti ndakushanda nesimba zvokuti vamwe ndidi mvura iwanikwa mugere pamba chero vana vanotozoona kuti tatosununguka nokuti kunoku mukaona musina munhu akubatsirai munobatsirwa nani hapana kumba kuri nani kuna mai kuna mbuya you can do a lot tinokubatsirai you can do a lot kumba you can do a lot munototanga kutoenda paMozambique muchinodha mabhere enyu muchitengesa muchidini munotoita a lot zvikoro achidzoka musikana wechikoro uyo osara nemwana muchitere mhanyamanya muchi namumbofi nevana nenzara hanzi bia anobatsira maSouth Africans haanobatsira but isi saimbobatsirawo maSouth Africans ngaasadaro taimbobatsirawo maSouth Africans ngawani but it's bo saka guys handiti maiona situation maiona ka situation neumwe wedu panapa maiona ka so guys pane vana panapa 5 kids muri kuvaona vana mukuru ndeuyo musikana uyo muri kumuona neakabata last born oteerwa neuyu chandika oteerwa neuyu asi pana uyu vakati agorigori ka ane 5 here kuyu yuwi yarebi anomuona pane vana 5 pano guys varipo pane vana 5 panapa guys saka ndiri kukumbirawo kana uine hupfu please bring it to me kana uine hupfu right now we are taking anything handika tikutora ndango kuti vakwanise kungochovha kana uine hupfu uya kana uine cabbage roro please send it to me ndinouya ndinodrive kakuzovapa ini chero uri kure uchida kungotumira senda iri mari ngazvo zvaunenge wachida mumba handi because chikafu chiri chekungoti maybe vhiki anomaona and then what vane kafiriji so nyama chero kati wanikwe yakati vane samfiriji votambura zvimwe kuti ndotengesa zvinhu zvangu sei asi chikafu vainacho pane kuti ufunge kuti chikafu ndopei vana ofunga kuti izvo zvimafuta unza mafuta emwanangu akapiwa mamai used oil avakapiwa kutakishop muone hembe nebhutsa chetipei winzai zvinhu zvevanakomana munazvo aya mukutoonawo magetsi aenda muchenjere kuti musizopisa vana apa muri kuona mafuta ari kunzi mafuta vakapiwa kutakishop aya maused oil aya muri kuona mafuta aya vari kuti vakapiwa kutakishop aya maused oil kuti vakwanise kubikisawo pamba achizodi kudai ivo vaine vamwewo vabiya wavo anomaona mafuta aya vakatopiwa aya muri kutomaona tane tsvina yemadheti oils maused oil anomukuona maused oil aya avakapasi mafuta ndauya wangu arimo mugona maybe kuzongomasanganisa tasanyanya kusviba ngoti chenei ngotidirawo mamwe mbijana mumusarana wakadaro anomaona so zvaanani so please in Christmas time it's time for giving guys. Bring cabbage, bring tomatoes, bring vari mudhuze ukangondifonera chito yautore nefiwo yangu ndouya kuzotora ndoshandisa kamota kadiki ndoya kuzotora zvaunazvo hembe dzevana maona masize tipei
Christmas inoi vana vatambewo Christmas vamwe vana iyo Christmas yacho yakusvika dei zvagona musa 24 tivavigirewo zvokuti vabike nevana 24 tivavigirewo zvokuti vabike nevana izvi idyai zvenyu andika I'll make a plan ndichaita plan izvi musachati ndochengetera vana Christmas idyai zvenyu I'll make a plan kuti Christmas mumukoma kuseni mubikire vana vasafile difference yekuti taimbodya Christmas chidini vana ngavangofara mufariro wavo vana uyu anounderstanda kuti life inochinja but ava vadiki ava vanotoshawa kuti zviri kuitika anomaona vanotoshawa kuti zviri kuitika saka musanetsekani pane mamwe madzimai pedu padhayaris apa ndepemadzimai tinochemana nhamo pakafiwa chako tinochemana nhamo pakadini kungoti penyu maona ndowandigwa mukasasisa puresha zvokwadi dzimwe nguva ndokangamwa nokuti chibva kuchara nemi pafonika ndotoita dzimwe 10 calls ndisati ndaisa foni yangu pasi ndichitaura nemi pane foni dzenyu dzichitoringa mamona ndaisiya public phone inenge ichitoringa saka paipa kuzondai ndatokangama kuti gara ndambotaura noti vanhu vakachida help vakawandisa nhasi chaichai amoni ndarisivha vangani nhasi wega amoti tine vangani idzo mbavha dzekukeparidziya mbavha vana svikiro tembo munova mbavha dzekucape town vana svikiro tembo venhema vaya tipeiwo mari basa rakungobira vanhu musingatipi give back to the community tipeiwo mari tikutoda we are demanding 2000 from you 2000 rands from you basa rakungobira vanhu tipei mari vana svikiro tembo kamuda kuti ndisataure zita renyu every day ndisakusvibisei zita renyu every day ndakukublackmailai ndipei 2000 titenge grocery revana ava pay grocery mon so yeah guys ina ndichagachirega ndindi ndozo ndeshara nembafoni mondudza mangwana kuitira kuti musikana zvati ari kuida yakadaro monza kuti baba vacho vanenge vachitikudini ikoko then muchionesana I think plan chacha ndiyo kuti kana zvaigona January mutakura zvenyu moenda kumba zvinotakurika motakura kuti munesa mumba mattress munoitakura kana kusinga nayo moenda nayo then musvika munodi mungonotenga base exactly mutsvagawo base mutsvagawo maybe nechimwe chimubhedha chevana kuti kwakungotanga life as long as mune pekubikira kana madzida kuenda kumusha gas stove ndokupai kana madzida kuti murume wenyu ati ndemenda musha modi gas stove ndinokupai netengi rachona imunozongosvika mongonosisa gas mobika negas aisi nyaya ndinokupai saka ichega ndifambe totaura mangwana pafoni andichika asi chikafu chitotodai kubika baby girl chibika ka anditi the food is now there chega kudi zvinowanikwa ndi zvinowanikwa papenyu takabva neko takatobvawo neko kuku takabva neko tikatokudza kagara pasi munopesera maseka yenyu yamuri kusekai takabva neko asi zvinozongochinja hakuna chinhu chinogara chakadaro anditika every situation is temporary ende chinhu chikuru imimi maininika namatai musamire ndozati panguva dzakafanana idzi munofila powerless kuti simba chechero kuti mwari vandirasa mwari vadai munenge muri pangondo pamunenge muri panguva yekuedzwa manje usiku papai nevana venyu dzisai vana venyu kupfugama muchichema muri mega makavhara dzenyu kuna moti mwari saka hatina plan tipei plan ndichiona zvinosanduka hazvirambi zvakadaro chisumuka bebige utanga kutobika vana vadyi aiwa muchitendei chega tikatotaura nditika zvochiyai mwana yonyai wakapasha apa woyati dzakwana mumba no it's fine iyi mota nditaura kuti machanga vanotenga machangani yakadai vanotenga hapamba shadzi kubuda ka20 kana ka15 apa izeti apa mama chida chechisei makatoisa chistika chechechividi ende chechi maitoida ende chechi vanoitaiko ende maitoita huku wena nemasai munozviita futi don't worry anditika alright mosara boy mimi alright sharp bye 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 but guys life inongochinja zvinowanikwa izvi life inongochinja nai mikuba kwenyu zvirikowo here zvokuti kwai haubvumidzi kujova munhu ukajova manje ndichagona iro window ratisi kuona iro apa ndikuti guesswork chaichai ndichikuda ka window kadika nekubuda pagedha apa inonzi guesswork buza handisi kuona ndingoona one side chete ina zvangu one side ngandiche guesswork kana ndakatakatenga license ndopa zvobonekwa guesswork
ikuti ndi kupi left kana to right Muribo. ribo ndabuda zvakaoma guys. Upenyu ndipo unoona kuti upenyu hunochinja 2 minutes mai asi that life yavo itori right andika mukuti you can see even nevana vavo kuti vangatori nelife itori right. Zvakangofuma zvakachinja kungouya ukaita mapurisa life yakabva itochinja. Kungouya ukaita mapurisa yawayo life yakabva itochinja. Life yakabva itochinja same time. Zvakaoma. Handiri kubvisa nikikiri chibvisa mistake. So guys, maona ndichika chikafu icho tingati kwai vamirire Christmas vasina chekudya mazviona mbama mune cabbage ne used oil chete azvibudi guys. Regai vadye panguva ino guys. Ndokumbirawo chamunacho kana uine anything chaunacho, let's put a smile on your face for Christmas. Ngatingoita chinyararire titenge gusa reChristmas toyana rotovapa apa ndogusa kuti tiripi Ndona chinotobvunza. ngatinde noukuku apikosi kwatirika tosi maona ngatiite anything guys. Let's make a hamper for you. Let's do a grocery hamper for you. And then apa kupi tena ukuta kunda kuizwa izvozvo uku ndekupi ngatiise GPS. Ndichambiri kunoku handikuzivi kaini tionei pamuri kune chiground sekune jura hore uyu right. Taisa GPS. Head east, then turn right. Sapitena right. Turn left. Akuzumasure. Yawedzera maminutes tifa kudzokera uko. Kuma topakazira mrodzi ndeya. Kusaziva nzvimbo. Kukapa iro kupi? Ukwe. Mama GP. Kokundo kupuku. Ukunda kuziva uko. In 300 meters, 10 turn right. right. Turn right. Nasasiya baba vaya vari vega kumbani wedza iwe vari iyeni padheni newedza iyi mutobuda muchitisenga tigara ikudzoka manje tizosvika kunokota zvisvivira tiri naidi vari mumwe watofanobika ava chero mukauya wani munoona vakagara vabati chero mukadzoka kona 2 koedza guys munowanikwa vagere hanzi 400 nepis. Oh yeah, ndiye ruva wemanepi. Ndiye ruva wemanepi. Saka guys, ndokumbirawo guys, musakanganwe kana une zvimafutawo so that we make Christmas better for vana. We are not doing it for mukadzi ushu.
ende pamari yestati indaona kuti stati vanayo guys. Hatizoti maona sei inini stati ndaona kuti stati vanayo. Aiwa stati vanayo ane motikari 2 dzavanadzo. Oh, thank you Ella Mavinga, thank you. Stati vanayo guys. Tingatovabatsira kuti va apo neapo but stati aiwa stati ndaona kuti vanayo. Stati vanayo motikari 2 dzedze mudhayari atofona kuti ndoda hangu kuita zveUber Eats pamotaka. Saka vakamboshayipa motaka anogadzira ega chero vakamupa ne8000. Animona anogadzira ega. Chimoda chachiya otoenda kubasa. Animona at least it's something. It's something. Stati iripo. Kune munhu utanenge asina kana stati panotori nemota guys. Ukuti pane pasina kana stati kana pekutangira ivo vane stata. Vane stata. Stati vanayo. Inyaya yekuti zvinezvi ndo changa chidini changa chakavakawada chiti chikafu. Tenga mabhini aya. So guys, maita basa yatingabatsira kuti tengese motikari dzedze tuone kuenda kumba is the best. Chirega guys ndidzime hangu live yangu takuinda kumba. Thank you guys to all those vanoda kuextenda. Tichakudiroda kuziva kwatiri. Kana vanoda kuextenda uroko rwavo Christmas ino kuti muite something for someone guys, just hola me ndibatei andika kana uri ku diaspora tingobatai ma admin andika tingoona kuti chadiwo tabatsirawo mai ava at least tikauya 24 chine ma days tovavigira 24 tovavigira chikafu chachona voya vodini vouya vodyawo nevana andika takuitira zvedu vana. We're just doing this for the kids now. Takuitira edu vana chete. We're just doing this for the kids only. Andimona. So please ndinokumbirawo guys, ndokutendai. Thank you diaries rangu nekuuya tose nekusvika panzvimbo ndimatonditi endai. Ndandisina plan dzacho imi ndimatondipusha mukati chiendai Smelly endai ndisaka ndazouya. So thank you guys. Ndakuudzai kuti I can't do this on my own. Ndega munonyeba. I can't do this on my own. I need you. Zvamaita izvozvo I need you pakona. So thank you guys. Mwari kuitire zvakanaka. Pafakwa. Spa. I just see him in spa. The spa you come back for 8. So guys, thank you very much guys. Maita basa. God bless you. Pache dutiri pamwe. Mara kuitire zvakanaka. Kwa kila tii kunoendeka nemvura iyoyi. Mvura iyi kwa kila tii kunofambika here. Mvura iyi kwa kila tii guys kunofambika here. And thank you Shakina na Kelly. Sa doido yanenge achimoteerera zvake chinozikamwa hapana. Doido chinozikamwa hapana yanenge achimoteerera zvake. Kuti kwaenda vamwe ndindewo. But zvinozikamwa kana dololo kuti kupinde piti kuti ane zvei. Achingoona zvake. Ino zvanenge achitongoona tana anenge achitongoone zvake upache zvake. Nagachiona kama mati pova. Nagachiona kama mati pova. Oh. Alright guys, saka tobatana guys. Enda kutohetsera kuna iyo kaneta nazvona chitaura papa. Ini mvura inatona. Mvura ine masaina sazviti. Takutohetsera nenyaya yekumvura ndiro shoma iyo. Ndozviziva hangu kuti masaina sinharo dzangu dzandindishoita. Handimbotani kuafectwa nawo too bad. So guys, bye bye. I love you. Catch up.